Ukaita sei? Chakaitika ndechekuti Aura chinokutanga umuzive ro. Unomuziva ndichii chako? Ah, Taura ehe exactly. Anga ari musikana wako ari musikana wako? Ari musikana wangu, pesa ari musikana wangu. Saka zvaanga ari musikana wako hawana kuya kumba kwako here? Uya akauya. Ah. Chamari pindura straight handiti? Chitendera tendera so. Haana kuya kumba kwako here? Uya akauya. Achiya koitei? Akauya achiti ane mimba. Akauya achiti ane mimba. Ya. Ya. Iwe ndobva wati kudii? Ndobva ndati a handifunge kuti une mimba. Ngatiite pregnant test. Right. Tatoita pregnant test ndandoona kuti haana mimba. Haana mimba. Asi kumba kwako hauna kugara naye 3 4 days dzarehwa sei? Aiwa handina kugara naye kumba kwangu. Ukaita sei? Sezvo vakamuti enda kumba kwamuza nditi. Right, ndati mira. Ini ndinoziva zvinotaura. Akaenda kupi? Ndakangomuti East ne one room pachikoro. Saka ndakati tigare nemumwe mukadzi, ndigare naye mumba mangu nemumwe mukadzi hazvikwanisi. Ndibva ndati ngandimbomutsvagira pamwe kuti angofanira kubatsirika nyaya ichiichiiso. Saka anofanira kubatsirika saani wako? Ah, ipapo anga semusikana wangu. Anga Eh? musikana kana anga mukadzi angatize. Ipapo tanisati tafinaliza because vaiti taipokana pakuti vaiti ane dumbu ndichiti haana dumbu. Alright, ndati ini hauna kurara naye here? Akura naye ndakarara naye. Ndometa kuti ana anoda kutizira anotoona kuti nguva yako pamwe Nechama. Asikana, mune mwana here? Mune mwana kudhara? Muisire mombe nembudzi. Muise mombe nembudzi. Pamwe pacho panoda kuti nyaya dzacho dzichikorere. Unomeka argument ka. Ozoona pa argument iye it was very long but hauna hauna chana kucontributa chine musoro muargument iye. Wangona kujekesa chete anje kuti hauna kumutizisa haana nhumbu akangouya saka ukaona kuti ndodhiziva hangu kuti ndisandibvise mbudzi kwete mombe saka inoona kuti mombe imwe chete nembudzi. Eh? Pamusoro changamire. Eh. Ini kuenda kumba kwake kwandikaita takadanana so far tine 2 years danana. 2 years. Eh, tine 2 years danana. Uyu patikati kudanana mukadzi akanga ari kuno tatisada kudanana. Aenda apanopera mwedzi abva ndikunzi akandiudza kuti mukadzi wangu ndakarambana naye. Zvadaro takadana naye zve 2 years kudaro. Kumashure uko ndisati ndaiswa jadira ndinaro. Ndaka ndakatakura dumbu rake. Ye. Akabva nditi ndamudza ndine dumbu. Akabva ati ah ini panguva ino handina kana chi kana mari yekuti ndiri kuisa ku akabva nditengera piritsi rekuti ndibvise dumbu iroro. Abva ndabva rabva. Saka apa manje mukadzi ake pese apa anobvira auya. Akauya mai manje une chikoro ada kuvhara. Akabva takatanga kunetsana. Ndakabva ndamubvunza ndikati iwe ukangwana ukanditi hauna mukadzi, ko mukadzi abvepi? Akabva nditi ah ndaikunyepera. Ndati ndaikunyepera nguva yese uchindiita mukadzi 2 years. Waindinyepera alright haisi nyaya. Tatanga kunetsa mukadzi akabva adzokera kumba. Ini ndobva ndakagaya kuti inini nenguva yandatambisiwa yareba. Wakwira dare. Ndobva ndikaenda kumba kwake ndobva ndatizira. Chimudzo ndire dumbu indisina. Wanga usina. Eh. Alright. Ah, boy argument yayo. Ungarwe nemashoko here? Ha? Zvakangofanana. Ari musoro. Pamusoro yetemo. Eh. Ndafungidzira kuti pamwe ari kuda kuroora asati kuita mudzimai. Eh. Dai abuda pachena ka usati wapiwa demo nachangamire. Uda kuroora here? Uda kuroora wotaura ka woendesa pfuma kwatezvara nyaya yapera ka pane kuti pamwe ari kutyawo zvekuseri. Wauya nani? Ngatibvunze. Wauya nani? Ah, gara kuchema. So, wauya nani? Naadzimai. Alright, mombe nembudzi. Apo wezi mukuru ka? Amusona. Shumba yako iwewe. Inini yangu ndakakurova ukandirova. Kasi shumba yako iwe mukadzi wako. Ndiye anokurova. Saka mupana angambopukunyuka. Ahine. Ena unosaina. Chifudzi chakapotera pane vanhu chinoshandirwa imbwa kana asi. Ndapera. Rega apindire wega, mukadzi unomuda here? Hanzi mukadzi unomuda here shamwari? Asunga maoko ndiye. Taurai tinzwa mama. Ah, taurai zvenyu. Papi? Ndimi ani vake? Ambuya vani? Uyu chii chenyu? Mukwasha. Ah, ndosaka ka. Haabvumi. Aiwa, hamusi kunzwisa nyaya iri. Apera, nyaya yapera. Kani nyangwe akaita mukadzi ka. Hapana paangazobvuma pana nambuya kuti Ziva chidyai muri mese maakunyatsoona kuti mama inini mauya mauya ichi neni mauya ichi. Asi he was very frank. Ati takambodanana. Musikana wangu. Saka meaning kuti zvakapera. Saka handisi kuziva kuti munoda kutsanya yakaomba. All right. Ashanje dzinobata nyangwe bari mudare mamama. Right. Sungai. Tendai gonye. Talent kamba. Basa kakapimwa.